kunewe chidiki, wakadi hako, moro, urisei, kunewe chikuru, makasimba ere. Zitarangu ndinaitwa Hazel Simple, ndinoba kusimbabwe. Mshakabu Oliver Mtukudzi, muru yoro wakuru, ndino kufari rashisingaite. Wakaimba iwa wachiti, nadane rudziro wako, chimiro chako, netzinza rako, pembe za rurimi, kwere zikotewera. Ndirungu awo wanofarira, rurimi rwamai, unova mtauro wangu wachishona. Ndiripo kwa kutitibati rani, tizizisani kutawora uyu mtauro wakaisho na kashisingaite. Hello, I'm Hazel and I'm from Zimbabwe. I'm proud to be a Zimbabwean and I'm proud to be one of the people who speak the language of Shona. I'm here for you if you want to learn Shona language. If you want to learn, please kindly inbox. Thank you. Maitabasa ndinotenda ndiyabonga. See you in our lessons.